murwere patiweza kutaura kuti pati udaira amen uchiright urikunyozera so uchiright ukarwara zvinoshoshuwa unoherwa mota yese ambulance yese zvonzi kwa isusu tinoda kuenda zvonzi teerai asi murwere ndiye anotaka kuenda neambulance inonzi ambulance yemurwere haipinde iwewe inotohaiwa kadoma ukwane warwara iwewe kadoma haine ndoda kubatadza dhora for 2 muchiri health muno mutano chaizvo ndikunzwike saka patauya kuchechi tichinga tiungane zveumambo inyaya dzatinoda kuti dzisinge dzigare muvana veSt. Angels kuita kuti mangwana waamudambudziko usazongobata foni kudai kuti mufundisi ndazodai ndati ukanzi nemunhu mutinamatirewo mubvunze kuti asi makanetsana here naMwari because anonamatiro ndiye akanetsana naJehovha asvikeko kana uchiri kusvika zvinamatiro wega uchiri kugona kunamata mabvi ako ngaazive ngaatsiurike azive chinonzi kunamata unoziva here kuti distance between you and your miracle is your knees rwendo rwekusangana nemunana wako mabvi ako harisi gomo nekuti kuna vapira makomo acho asi vachiburuka vane mweya wegomo vasina mweya waMwari haukwira mugomo usina mweya waMwari unoburuka nemweya wegomo ukazvikudza pa ndandiri mugomo ndakatsanya ndakazvinyima kuti makaenda naMwari here aiwa tati makabuda nemweya wegomo ndinomwe murume anga ari kuko kwedu kuDRC kuchimhanda uko aitirombire ikadai akangoimba so yainyarara usiku hwese mainamata muri safe but adzokera kumana kachirowa nenzara heavy nzara iterere but nyoka musango iri kuterera takuda vana veSt. Angels vekuti vanoita zvinoita baba vavo mwana wenyoka inyoka weshumba ishumba wembwa futi chi wemprofita chinokutadzisa kuti uite zvinoona baba vako inyaya yekuti haugone kukopa bhuku redofo harikopwe. Haleluya. Haleluya. Tati ndokugadzira mutendi nhasi ndokugadzira mwana wesangano anovimbika kwete mwana wesangano anonyeba manyebera unoita unazera nawo kunyeba zvekuti Satani anogara pasi kutora manotsi kuti anondikunda kunyeba utsinye wekuti udarikwa naSatani wacho. Munoziva kuti Mwari akapa simba kwatiri rakafanira Satani zvekuti nhasi unoyu ndikada kuregera kuita umwari ndoita kuSatani ndomukunda Satani hapana zvaanoita pano uri kuchema nekamwana kadika Bhaibheri rinoti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vadziwana waMwari asi unoswera uchichemedzwa naSatani zvako. Bhaibheri rinobva kuti Satani iyeyu ari pasi petsoka dzedu inoenda kuchinjira saizi dzemazuva dzemachaina dzakuchinjika kana uchipfeka 7 unokopfeka yakuti 42 Satani anobuweka kuti ndiye here uyo yakutsika because chiri kuita kuti Satani azive unotaurisa zvataurwa panapa kuti uri kutaurisa stereki. Saka ukasangana nemunhu akati Satani ari kumba kwangu ini ndobva ndatiza ndoti kana ari kumba kwangu hakuna atomboya kumba kwa Satani akasiyana naJesu. Jesu anogona kunge ari muna uyo wapinda muna uyo but Satani kana atori muna uyo muna uyo haamo angatotuma madhimoni ake. Ndiri kunzwika here pano kana ndiri kunzwika ita amen. Simudze maoko mudenga ise maoko pasi. Haleluya. Saka Farao aita dambudziko redzakaonda dziri kudya dzakakora asi dzoramba dzakaonda chiprofita chodzika choponesa vamwe yachosara wakadaro. Unoziva pane pamwe paunonyatsoona kuti chauya panext door rega ndigare ndachibvukira chiri ipapo kuchitora paigiga. Bhaibheri rinotaura kubhuku raJoni kuti kubva mazuva aJoni Mubhabhatidzi umambo hwaMwari hunotorwa nechisimba violently have suffered by power by force. Zvinhu zvaMwari hazvidi zinyeke kuti ndichangomirira nguva yaMwari akudze kuti zvinonzi ndakamirira nguva yaMwari ndokunge Mwari akutimirira kwete kungomirira vakangoti tuzu panapa. Haleluya. Iye akatomirira iwewe unoda kumumirira pakuita sei makarangana here kuti mumirirane aiwa zvakanzi unoziva mamwe acho mashoko enyaradzo haana kubva kuna Mwari. Tinonyaradzana nemashoko asina kubva kuna Jehovha. Dziri shungu dzedu kuti dai tangoita aiwa nhasi unoyo hatisi kuzopana namashoko akadaro tiri kutaura shoko rinoponesa. Minana iri kuitika pakati pedu dai yatapukira yaendawo pane mumwe dai iwewe waitirwa chauya nacho. Haleluya.